Ko vanhu vanotenderwa here kurambana in abusive relationships? I want you to think and to consider. Problem inowanzoitika ndeyekuti izvo akabayiwa anoziva kurwadza kwezvakamubaya, asi asina kubayiwa ndiye anoudza akabayiwa kuti shinga. So by the end of the day, problem iri kunetsa ndeyekuti vanhu vasiri musituation vari kuprescribe zvinhu kune vari musituation. Kana vapedza kuprescribe, imwe mishonga yavanoprescribe haimwiki. So by the end of the day, there are some things iwewe zvaunofunga kuti ndo zvinofanirwa kuitika, zvekuti Mwari iye mukuzara kwake anoziva zvinofanirwa kuitika. Saka chandinokukumbirai ndechekuti izvo, do not be authority muzvinhu zvevanhu where you are not authority. Do not be authority muzvinhu zvevanhu where you are not clear. Do not pretend to know when you know part of the things. And do not pretend kuti une zvindi to walk it through when you cannot walk it through. Chatinoda ndechekuti kana tichiverenga Bhaibheri, tiverenge Bhaibheri with God's love in mind. Mwari achiisira munhu murayiro, haana kuuyisa murayiro kuti afikise munhu. Ndosaka Bhaibheri richitaura kuti yakagadzirirwa isu for our own protection. Asi vanhu vakutora murayiro waMwari sezvinonzi Mwari akauisa in place to fix people. It was not like that. Mwari interpretation yake emurayiro, manzwisisiro ake emurayiro, manzwisisiro ake ezvinhu haana kufanana nemanzwisisiro edu. Saka usati wapopota, usati wataura, usati washamatata, usati waita nharo, usati watendeka zvigumwe, usati wave nefull of I know, enda unogara pasi, udzamwise pfungwa dzako, uzvibvunze kuti ndinonzwisisa here nyaya yandakutaura, and never be judgmental. Why? Pamusana pekuti mhinduro hadzifanane. Imimi munozviziva. Umwe musi Jesu achitaura kune jaya mupfumi, anoti kune jaya mupfumi, kana uchida kupinda mudenga, enda unotengesa zvese zvauinazvo. Kana watengesa zvese zvauinazvo, ugouya unditevera kuti tiende kuti upfumi hwako uchahuwana kudenga. Jesu achipindura pazasi omvati, jaya mupfumi paakaenda, nekuti Bhaibheri rinoti akauya achifara, akadzokera akuhunika. Why? Because akanga ane pfuma zhinji. Hanzi Jesu akutaura akati, zvakaoma kuti izvo mupfumi aponeswe pane kuti ngamera ipinde nepaburi retsono. Ndoda kuti mubate makadaro. Ndijaya mupfumi ari kwenzenda unotengesa zvese zvauinazvo. Asi ukadzokera kuOld Testament, unonosangana nemurume anonzi Abraham. Akanga achinzi izvo akanga ane pfuma isingaite. Abraham akanga achiona masilver mines. Abraham akanga ane an army yaigara mumba make yaibikira sadza, achibhadhara from his own pocket. Abraham akanga ane zvinhu zvake, he was rich. But Mwari achitaura kuna Abraham, haana kumutenda unotengesa zvinhu zvako unditevere. Asi achitaura kujaya mupfumi, anotenda unotengesa zvinhu zvako unditevere. Saka kana tichisangana nevanhu ava mudenga, tichasangana nemupfumi akanzi type yako iyi haiponeseke kana uine zvinhu. Type yako iyi haiponeseke kana ine mari. Type yako iyi haiponeseke kana ine mota. Type yako iyi haiponeseke kana yakagarika. Type yako iyi haiponeseke ikagara kulow density. Type yako iyi haiponeseke ikakwira ndege. Type yako iyi haiponeseke ikabva kwachivi. Asi kana waudzwa iwe uri kwachivi kuti iwewe enda unotengesa zvese zvauinazvo, usaende unotaurira Abraham kuti enda unotengesa, because zvawaudzwa iwewe nezvakaudzwa Abraham zvakasiyana. Saka mucondition imwe chete mhinduro hadzifanane. Iwe unozviziva wani iwewe. Mwari anoti achitaura nenyaya yaDavid, anoti the man after my own heart. But David ukaverenga akanga ane vakadzi vangani? More than one. Zvoreva here kuti iwewe unoti unofanirwa kuita saDavid akanga ane vakadzi vazhinji. Why? Because paDavid zvakaitika kuna David, zvaAbrahama ndezvaAbrahama, zvakaitika kuna Sera ndezvaSera. When God speaks, he speaks to you. And when he is speaking to you during that particular era, appreciate what he is saying. What am I saying here? I am saying, kune vanhu vazhinji vachatakudza vanhu mitoro yavasingagoni kusenga. Pane vanhu vazhinji vachasengesa vanhu zvinhu zvavasingazisenge. Vakazonzi naJesu, munodireiko imimi kubvisa chitanda chiri muziso memumwe, imimi mumune renyu mune danda? So by the end of the day, vana vangu, when you read the law, read it with feeling. When you read the law, read it with the mind of God. When you read the law,
express it nepfungwa yaMwari. Mwari will never fix a man. Mwari desires the happiness of a man. So kana uchinge wapedza kuona rudo rwaMwari mumurayiro wake, unofanirwa kuchinodzoka kumunhu. Odzoka kumunhu ane murume akaenda akanotenga pfuti, ndokumbva aiisa apo yaanoti aumuka makuseni ega ega, ombva aburitsa mabara, otanga apolisha, oanyora mazita. Rimwe racho ronyorwa kunzi Judy, ndiye mukadzi wacho. Rimwe racho ronyorwa kunzi Messi, ndiye mwana wekutanga. Rimwe racho ronyorwa kunzi Mary, ndiye mwana wechipiri. Ombva akoka pfuti yake, apedza kukoka pfuti yake, oti nhasi uno tidayo, nhasi uno tinorara tisina kukwana. Iwewe manje wombva wapinda, onzi pamba pano pane dambudziko, ongosvika ogara pacheya, oti Mwari anoti ndovenga kurambana, saka imimi mese ndoda kuti musare muno. Ombva wabuda woenda panze. By the end of the day, you have read the correct verse, but in a different environment. So by the end of the day, kune vamwe vaparidzi varipo vekuti vakatoenda kune uya murume uya wekushuriguya, wekuti apedza kumora goridhe yake, apedza kunomwa doro, anodzokera kumba, unouraya mukadzi, unouraya vana, apedza kuuraya vana. Iwewe kune vamwe vanoti kana vakasvika pasinariyo yakadaro, vanovhura vhesi vosiya vaudza vanhu kuti zviri nani kuti mufe, nekuti Bhaibheri rinoti ndinovenga kurambana. Ishu iri panapa ndeyekuti izvo handisi kuti Bhaibheri haridaro, handisi kuti Mwari anoti ndinovenga kurambana, but Mwari akati kana muchiverenga murayiro, muverenge murayiro wechifeeling, because it was made for men and not men for the law. Saka muverenga zvandakupai, kana mapedza kuverenga, tozogara pasi. Musafunge zvandisina kukuudzai. Togara pasi, tochitanga kutaura nyaya iyi. Ndinofunga